National Sports Stadium. Kwanza kama China. Long chain. Tausika pa long chain vutika. Atiti. King mena mwana tichika area za mwana yata matambuzika zvakai. Long chain is back. Ipande. Padhuze ne. Emaposto. Tausika pa China. Long chain. Mama China mamusasiya. Long chain. After National Sports. Bahasha kwa 1+1. Long chain plaza. Bahasha supermarket. Yo bahasha pa boss shawani. Abo. Well known as Belvedere, Kuma India, Coco. Over there are other showgrounds. India. Also, got to Zimbabwe, India jams.
kinzi big range tatori wacha mambi yako timpa mangwana Ndazori wacho. Unani bando kurovera. Alright. Ndo panokwirwa mabhazi ekuenda kuBulawayo, Shavane, Gweru, Kwekwe, zvakadaro, Andoma, zvikodaro. Ne-HICC, Harare Sheraton, yamaenzwa yeye. Ndakupa kunzi shuka. HICC. Pakunzi chishu. Andibabu. But stare hotela kunzi shuka. Takachingwa zi. Rainbow Towers. Haisi Rainbow Towers. Yo Rainbow. Yakashindwa bizo. Haichanzi Sheraton shama. Yakunzi Rainbow Towers. Showground futhi. Iyo ndiyakunzi Rainbow Towers. Ndiyo Rainbow. Rainbow Towers. Takwenda paZANU-PF headquarters. Yeah. Iyo Rainbow Towers. Huku keda ZANU-PF headquarters. Kahuku kachikatadza kupinda vai. Ndo taundi yedini. Harare city. Si aufika Harare. Panimakiriwa zvona. Kona animakiriwa zvona. Makirira, badi. Idadi barra pa. Nawe tikavatenda vangononzi buri. Papa. Vangonozotwa. Zvisina basa. Baman. Ndakaona changu chine munhu ndodzika mabura. Unodzika? Ndakaona changu chine munhu ndodzika. Ndazvimira manje. Ndawakundidzidzisa musikanzi ka. Eya shamwari. Ndawaredza kuti taundi yedu iri very peaceful. Fire. You say. Mablango makusikana niwauti. Apa nagacha. Vakamutaunda muchatangika mucharo wakada. Apa mama nebhevha la. Apa kona. Wanopaziya. Painzi vana Moffat and something. Tisi vanhu vacho shamwari. Silverstone.com. Ndikaregedza kutora taundi ndeyavo Queen Elizabeth Hotel. Vanhu vaita kunetsekana kuti ndani. Ndezvavo izvi. Joiner City mukuiona pamusoro apo. Mani. Ndiyo ke. Pamusoro apo. Kaninga ari pamusoro apo. Pamusoro peQueen Elizabeth iyo Joiner City yakubuda yega iyo. Nefuti bridge yakusenza. Mara yedu kwataimboiridzira kuno. Jobs nice body. Yeah. Kapina mna yesa. Matatu matama ndizvo. Yeah. Apa ndo pakapengesa vana pane Jobs Night Sport. Apa shamwari wona zvapaite shamwari. Unopinda? Haurambiro munhu. Haurambiro ngava. Apa ndo pataimboridzira kudhara pachinzi Jobs Night Sport. Yes I.
Uri mdaro yaende kwari kuenda. Mdaro ngabudo. Basa. Dare pesa Awene mari yake. Enda mbako. Pesa yangu mdara. Mdaro kushani yo. Mdaro una basa yo. Yeah. Ah, bueno, pero Stungisa. sasa kwenda nusiava. Ayazo buda ile rasta. Mna buda. Bale. Sasa mbele. Abuda riti. Mami ni stagabu. Takwenda unaz light industry. Mablango nakazenga TV ya momzi yangu kunonge. Ma ABC auction manje kuyaziva mbela. Abakachipa man. Babuda. Abo. You're going to South Canada. You're going to South Canada. One video yenyewe ya Amara Brown. Nai. Hapo maana. Hatu Zimbabwe mna ma industries. Haya, Arusenza. ane mari. Takunyepera. Ndavasadaro so. Vanenge vachifambira kupi kwavanhu yo? Maketyawo. Yeah. My industry, Runis, you. I'm still my tail, you know where. Kawenda manoti ba Coca-Cola. The Coca-Cola is Delta Coca-Cola. Your Delta Coca-Cola, my own name. Pambarkina Cranbourne. Mapostori dai. Mina driver moja kwa mbele kana siri mrasta nikati. Naona moto. Mapostori market. Adangori mazosna. Yeah. Nepeja waipisa. Harare mtoko takobuda ari we side ya Harare. Ayo, uba Kentia. Ma stadium Kentia. Hapo. Company Samsung. Samsung yakata investors. Ndio mali ya ese. Isire ma Samsung guys.